Hi guys, I hope you can hear me. Can you hear me? Okay, let me try and connect it cool. Guys, can you hear me? All right, hands and assuming yes, like you can hear me, guys. Mara say komane ruma mukase nchiti ngavambojaira kuti tine mamwe mafans ari kuno kuyoutube asinei nekufacebook saka ngavambojairawo kuuya vachikusapota ikuno ngavambojairawo kuuya vachikuvinga ikuno tingobhalansitika panoti ivo vanenge vakazara vari 3000 2000 something facebook kuyoutube mbona chachimunya nhasi zviri kufamba sei chichiri kuitika but ndine nyaya ndinayo panapa. I can see kuti 26 nyaya yandauya nayo yandoda kuti munzwe nezvayo handiti yesi saru musekiwa nyaya inyaya yekutizvo vakawanda kunge makanganwa munhu ane nyaya yekuda kutaurika panapa saka mirai ndikupe just a hint of nyaya yacho yesi ana maorise nasi takutsikai kwenyu kunoku kuyoutube nakusi takutsikai kuyoutube kunoku tikati aiwa regai tiuyawo kunoku timbokushanyirai tisvike kuno lisiya wenhande ipi ana maorise ndeipi tati timbokutsikaiwo kunoku vanhu vekufacebook vanogara munongoitirwa mafavors every time ko vari kuyoutube vamwe vedu vari kuyoutube namatiri happy to be here nai vanhu vekuyoutube vanhu vefacebook vari ningirikiri vari bandage ko vari kuyoutube vasiko kufacebook niyapila nomvuyo unjani wena niyapila. I'm so happy to be here guys kuti timboitsawo zvekuyoutube timboonawo vamwe vedu vekuyoutube because normally vanowanzokuona chachimunya vanyanyi kutaura nesi pafairfair palife saka nhasi tatirega tivatsike pano titaure navo tinavo pano naive vekufacebook vasipo hapo right. nyaya yandauya nayo onzi hanzi handisiri kunzwa enda kunzwa allright nyaya yandauya nayo ndeiyi guys ndichapa just a brief background yenyaya yacho kuti nyasonzwisisa kuti nyaya iyi ndeyechii and this lady watoda kuti ade zvake ndeuyushu ndofunga mukurangarira nyaya kambo yapanaems hausi kuzviitira iwe pachako do not be selfish hauiti iwe pachako by sharing your story and uri kubatsira munhu titsvage panems hapana zvandekwanisa kuvabvunza kana kuti ndikapedza kusuka ndikanditoisa mumanheru ndoda kutuma pane zvo zvandoda kutuma kuba kwababaka allright saka ndakabva ndaenda ndikambofamba area ndokuziva kubva pamba kuenda kugadheni kudzoka kugadheni kuenda pazvibhorani ndikabva ndaiziva saka baba vandiziva vanogara ndokunzi ndinotora zvinhu kumba kwavo allright ndakabva ndanogeza ndakabva ndadzoka ndikatiya ndatoende nababa vanotora zvinhu zvangu zviri kumba kwavo ende ukurumidze kudzoka apa mwoyo mangu ndingozvifundira kuti manje saka pese pasango apa ndichadzoka nani zvandiri kuenda nababa vaende being late saka inini ndichadzoka nani ndasvika kumba kiri kunetsa muri kuti network iri kunetsa guys saka toita sei toita kufacebook kwacho because I can see kuti a lot of you guys vazhinji vacho vari kufuti kufacebook. Should I drop pano toenda kufacebook or what? Because network yanzi iri kunetsa saka todropa here toenda kufacebook kana kuti tongokontinya hanzi nasaru chero kuinstagram unoona tiriko saka toenda kana kuti story maibata zvido zvenyu kunyanya toita sei toenda here kufacebook kana kuti toramba tiri pano
hanzi Instagram ha kuInstagram ichiri kukata off here because ndandakaconnecta wifi data remufoni newifi saka ndabvisa wifi ndasiya because hanzi Facebook uses more data. Yes, I know Elkush. Saka ndiri kuteta sei toenda kuYouTube kuFacebook here. Alright, so guys, handei kuFacebook. Let's go kuFacebook. Handei kuFacebook. Chiandei kuFacebook. Tazama kuda kuita pano, but network yedu haisi strong. Anmona. Saka pana apa pakanzi kungokata. Saka handei kuFacebook anditika tobatana ikoko handei kuFacebook, handei kuFacebook.